benefita sei sex worker vechidiki? Ndinge ndichimbozama kuti ndiwane rubatsiro panguva iyoyo inotinenge ndichitotambudzika. Apa kwanza mukuti inonzi economic strengthening mukudzisa zvemabusiness ivo ngadzotowadzidza chii maererano nemabusiness amuda kuita ndadzidza kuti wakaita zvekutengesa maprofits aya unoisa pasaidi unobudisa something then unowana pakuhodha maprofits aya uchichengeta mari ichingowanda mumba. Ndozvandadzidza. pamabusiness ideas awafunga chii chaungada kuita iwewe as a person? Ini ndafunga kana kuita zvekuchengeta huku, kuti ndikachengeta huku ndozvandafunga. Huku dzechibhoyi kana kuti maoflair. chidisa mati wanenguva yakareba sei uri mubasa iri kutengesa bonde? 2016. iwo nemakore mangani? Tine 20 years. saka chindiudza manje kuti mubasa iriri mari iri kuuya here kana muchishanda? Pane madays ekuti inouya dzimwe nguva unogona kutoishayiwa wotofambira mahara ufamba usina wana mari udzokera kumba usitorina mari. chingada tukinde mubasa iri ndakaona situation yacho yanga yakaoma. Ndakaroorwa ndine 15 years ndakabva kuchikoro ndakaroorwa nemusoja saka akandibvisa kuchikoro ini ndobva ndarega kuenda kuchikoro ndipo pandikazodisununguka mwana ndikaona kuti apa inini kuti ndimuchengete ndomuchengeta nei zvinani ndiende kubhawa ndozvoti zviri nani kuti ndimuchengete mwana handina zvekuti ndingagona. Ukambozama uda kuti ushandire munhu anokunetsa mumba make anotaura zvaanoda saka tikangotega tingoita zvinenge zviri isi. asi anga ine mumwe mukadzi? Aingoita zvaizvongoisa paprofile pic vanenge vapfeka makamaflash aingonetsawo zvake ndikangoti akaosiyana nazvo. iwe wati wakaroorwa at 15? Ndine 15 years. wakaroorwa ne15 years ati waroorwa ne15 years ati matuzo kuti vabereki vako kuti hama dzako vakabvuma here kuti uroorwe ne15? Mama havana kumbozvibvuma, vakangoona sengoti idambudziko rangosvikawo yadeukawo vakangoti zvisinei hazvo zvangoitikawo vangozvigamuchira. saka izvozvi mwana ari Mwana ari muMoodlands. kuna baba wake here kana kuti makabva tosiyana nababa wake zvacho? Takasiyana nababa vake zvachose, vakamusiya mwana ne6 months kusvika ikoshina ne5 years. havasati vambotsoka? Asati ambomuchengeta. asi unombowaona baba vacho kana kuti wakapedzisira kuona ipa? Vaitomboda kutombozama kuda kuya muno mutauni kuti titaure tese kasi ndakabva ndaramba ndikaona kuti hapana nguva yekutaura nekuti nguva yareba mwana atokura. Vakatomusiya ari mudiki ane 6 months kusvika 5 years. asi kumba vanga vakabvisa here mbichana kuna namamwe? Havana kana sendi ranga vakabvisa. uchindiudza manje mubasa rauriri matambudziko amusangana nawo sewechidiki so unganzwa zvechokwadi chaizvezvo matambudziko ari kudzi mubasa rauriri? Ari kuitira kuti ndidai ndiche seizvozvo. even kudhira nevarume vacho vashandika navo here kunzwa? Vanonetsa kwana unongosvingotraya ngoti zvingodi zvingoitawo nekuti unongoti panguva yakaoma uchitoshaya kuti mari yacho unoiwana kupi. Ungotraya unogona kungofambira mahara. hapana here vanoramba nemari yavo kana vanoterekana kukurova kana kuti zvakadaro? Vamwe vanogona kuti vanogona kunyima mari yachona dzimwe nguva vokutsvagira vamwe vachida kukurova vane mabhemba saka unogona kutodi kudzokera kumba umbojambisa mazuva kuti nhasi handichaendi wopedza kana wiki usiri kuenda usoti handichazoenda pamwe kana kanoezi kapera unongochita uchichinja uchienda imwe nzvimbo yakasiyana siyana. saka wataura iye vakomana emabhemba makurukuza ungaziva kuti saka wewe unoopereta kupi kwanosangana nevakomana emabhemba?
Mtown. Dibani. But kana andu watu unombosia kana pati nyema mabembo unobva waenda kupi? Todzokera kumba. Saka manje kana wadzokera kumba unenge wakuitei manje? Ndopedza mazuva ndisiri kutomboendako, ndombochinja rimwe nzvimbo. Nekuti vane zviya zvokuti vanokushungurudza zvokutoti vanogona kudza kuti hechi short time iwe uchamudza kuti hazvisiri izvo handisi kuzvida izvozvo. Iye achaita zvokuti achakurova ndizvaanoita. Ko nyaya yekurovana imimi pachenyu tiri kunzwa kuchinzi imimi kunyanya vechidiki vechikuru vanenge vakuti makutitorera mhene dzedu. Chokwadi zviri kuwanikwa. Chii chiri kuitika? Vanenge vati varikutitorera munhu wedu nekuti umwe anenge ane munhu wake achagona kuchiva iwe ouya kwauri. Saka uya achagona kuti wanditorera urorova iwe. Tonditorera munhu wangu ndiye anogara achinditora everyday. Saka ndo zvinowanikwa. Saka muri kudzivirira sei manje? Tinoshandisa maprotector. Ndikureva nikikiri kurohwa nevechikuru. Kurohwa nevechikuru tinongoita unongochita chingo uchitiza. Makaanza kubhadhara nadzisi. Ndikauya unotsvedza mari? Short time $20. $20. Kuendi mapondo. Kuendi kawaya ndichitazoshandisa pondo ndokupaka na 50 mapondo. Handibvumi nekuti ndinge chida kuti ndidi kuzvidzivirira nekuti unosangana neutachiwana hwakasiyana siyana. Saka kudzivirira kwakakosha. Ndakutokwanisa 3 years. Ndikasangana nezvakasiyana siyana. Pazuva anogona kuita 4. Asi tisinyatsobhadhara zvakanyanya nekuti mari yacho inenge shoma. Asi kuti mumwe wacho anogona kuudza kuti handidi mari yakati, achauya achiudza kuti ndine $10 ndo yandinayo. Iwe uchangoitambira nekuti hautorina mari yachona. Unenge une maproblem akasiyana siyana ekuti kangokavhisa gap ungobva wati upedza nazvo. Saka uchindiudza manje panyaya yesesha yamo. Handi munhu yapano pamasessions kangani pawiki? Tinogona kutopiwa kana ushu. Tinouya kana pamwedzi, dzimwe tojambisa mwedzi kana 3 months tichingozouya. Asi inobatsira ine session? Inobatsira, yakakosha. Inokubatsira sei wewe chichawa benefita from session? Ini ndaona mabenefits akawandisa. Tadzidza zvakawanda. Zvekuti unogona kutosiya basa raunenge uchitoita wotoita zvimwe zvinhu zvinotobudisa zvinoita nemusoro. Asi urikutarisira kusiya here basa iri mushure kwenguva yakareba zvakadai? Ini ndine tarisiro yekuti ndinokwanisa kusiya. Kana zvinge zvandinakira ndinosiya nekuti unenge une pekutangira, pekuti uite. Waitako? Uri